The military receives official request to retire President Mnangagwa. Sana pina mashoko ari kunikwa kunzi panguva inoi the ZDF panguva inoi nevamwe vakomana vekuzTNA the Air Force of Zimbabwe voya panguva ino vaitogona nasimba chikanza vakomana veZimbabwe vachinzi vastembla vaisa mastamps avo pane tsamba dziri kunzi aiwa dziri kupusha resignation yemutungamiri wenyika. Sana pina mashoko ashamisa vanhu people right now vamwe havasi kutomuzvibhilivha mashoko evo vari kutomaona kuti aiwa right now tinozomabhilivha kana action yaitika paground. Sana pina mashoko akutanyogwa panapa vaZimbabwe ainenge wasubscribe walike out on the bell icon vaimba vachiti history was struck today 21st May 2025 when the Zimbabwe Defense Forces stamped up to official request to retire President Emmerson Mnangagwa on the grounds of incapacitation and other concerns. The documents were officially stamped by two arms of the ZDF, the ZNA Army, and the Air Force. The development is the first time since war veteran Blessed Kesa began press conferences calling for a constitutional and legal resolution to the Zimbabwean crisis. Details of the documentation and the original stamped files are availed by the ZimEye News Network. Thomas Kwantokwa neZimEye vanenge vachiclarifya aiwa masignatories kana vanhu vaisa dhindo zvavo patsamba dzamuri kuona dziri on the video achiti pane vakomana vaviri vekuzDF kune mumwe kuZNA nemumwe kuAir Force. Mashoko ari kuda panguva inoi inova latest version kubva Bomushogeza pakataura aiwa zvokuuya achiretire mutungamiri wenyika nekuti aiwa macitizens tichikwanisa kumubvisa mutungamiri wenyika. This version yaonekwa iri the latest call panapa asi zvamengozwa Bomushogeza achiti aiwa isusu temaforces edu tipe nguva muone kuti tinoita zvakaita sei. Mashoko atiri kuona panguva ino kuti Bomushogeza panguva inoi nemaforces ake zvinenge zvode kutanga. Mbori dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kuna comment section medu. Subscribe walike, turn on the bell icon.